Socialite and comedian Tawanda Timothy Marimbe, popularly known as DJ Towers, was given a brand new car by Whitney Uchivayo as a token of appreciation yekusapota kwa anoita ZANU-PF. Ndinokumbira ungonyora mu comment section kuti congratulations kuna DJ Towers. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. DJ Towers akanga ava chiseko chenyika achinzi nemhuri yeZimbabwe midzimu yake haina skiri because anosapota ZANU-PF and achipa hype asi haana kana chaapiwawo. Recently takaona DJ Towers achisekwa kuti haana kuitwa brand ambassador weScotland FC mushure mekunge Scotland yasaina Comic Elder as their brand ambassador, iye achisiwa but achipa support kutimu. Finally midzimu yake yamupinza machena. Whitney Uchivayo abva amupa a brand new 2025 Toyota Fortuner 4x4 2.8 GD6 which costs 75,000. Pamsoro pazvo abva apiwa nemari inoita iyo $50,000 cash yanzi pocket money. Whitney Uchivayo confirmed this on Facebook papost yake yaanyora iye kuti at times riya rinonzi nevanhu dzungu rinobhadhara. Loyalty is more valuable than friendship and more powerful than respect, because when everything else fades away, only loyalty remains standing. In a world full of opportunities, loyalty has become a rare and misunderstood concept. Some call it foolishness, others call it obsession, but the truth is, only the brave remain loyal even when it is said to be unpopular. Loyalty is all you need to change your destiny. Many today laugh at those who love unconditionally and stood boldly for what they believe in. When you support a revolutionary cause too consistently, they often say wavekurasika njere. There is one young Zimbabwean who has demonstrated an unapologetic loyalty to the revolutionary mass party ZANU-PF to unprecedented levels. He has been called names, mocked on social media, and even accused of being a lunatic. This young man has, however, continued to shout EDP, dance, achizvizora dovi, proudly declaring his love for ZANU-PF without fear of criticism. It is very sad that he has not been given the appropriate recognition for his undying support and loyalty to the ruling party. Today I wish to reward Mr. Tawanda Timothy Marimbe, aka DJ Towers, for a different and unique kind of patriotism and loyalty. At times kadzungu kanobhadhara sure. A big congratulations to you DJ Towers. Please go and see Victor at Exquisite Car Dealership. Your brand sparkling new 2025 Toyota Fortuner 4x4 2.8 GD6 is fully paid for and ready for collection. In addition, you will get 50,000 pocket money in cash. Uzore hani muviri wese nekuti ED huchi baba. Enjoy your new ride in style my brother. Ladies and gentlemen, uku ndokunyora kwaita Whitney Uchivayo achizivisa DJ Towers kuti anotora mota yake ku Exquisite Car Dealership. Ndinokumbirawo mungoya mu comment section tikorokotedze DJ Towers nemudziyo waapiwa. Tiri ipapo mune imwe nyaya yandinayo muzuva ranhasi, inyaya yamukoma vanonzi Ishe Anesu Mutsvangwa vari kutaura kuti vakabatwa nemweya wemagamba akafira kuChinhoi ayo anozivikanwa nekuti 7 Heroes. Masoja aya akaurayiwa apo aida kutanga the second chimurenga, uye ari kuti ndiye ega svikiro bedzi ririmo muZimbabwe, hakuna mumwe kunze kwake. Aenderera mberizve achiti akafamba pamusoro pemvura. So he is challenging mamwe masvikiro ari muno muZimbabwe achiti kana muri vahombe itaiwo zvandakaita. Ladies and gentlemen, I want you to watch mukoma Ishe Anesu ava munzwe zvavari kutaura
and kana mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, nekuti nerimwe divi it seems like pane zviri kunetsa mupfungwa dzavo. Ngatinzwei vachitaura. Makadii zvenyu? Ndini ndinoitwa Ishanesu Mutsvangwa, ndakabatwa nemweya wamagamba ndiri paChinoi pa7 Heroes. Kasi nyaya idzi dzakatangira mumazowe. Andina nhoroondo ye7 Heroes yamunondiudza yandisingazive. Kana paine anoti anoziva, ndinokumbira auye anditsanangurire. Uyezve ndiri kukumbirawo muZimbabwe munomu so far, kana pane vari kuzviti masvikiro, chimbomirai zvese izvozvo, stop madrama, imbomirai. Hakuna svikiro kunze kwangu inini ndisati ndatanga mutambo wangu, ndisati ndapedza mutambo. Kana mati mune masvikiro aripo, ndiri kukumbirawo 10 sezvigunwe zvangu zvandasimudza, ndinokumbira 10 andi auye anongedze pane makuva emagamba akafa akavigwa nevarungu vachivigwa Samuel epaChinoi acho. Uyezve pandakafamba pamusoro pemvura, ndiri kukumbirawo mupafambe kana muchikwanisa kufamba, mukwanise kufamba rwendo rwavaifamba, ndiri kukumbirisa. Uyezve havana kuvigwa panhu 1, vakavigwa pakaseparata. Ndinokutsanangurai nhoroondo yese ndinoiziva. Uyezve ndinokumbirawo ruregerero kana ndiri wrong. Handizive kuti kubatwa nemweya wemagamba imhosva here muZimbabwe. Ndakanga ndiri pa7 Heroes, ndikachallengewa nemupurisa, akandichallenge zvikanzi ndiye uye Mutsvangwa wacho ari kubuda maTikTok, ndiye akanditumira kamusoja kane black bareta kandaida kurova ndikazomiswa nemared bareta, akanditsura zvikanzi usarove munhu ari muuniform, nekuda kwekuti ndiye ndangokuratidza kuti simba ndinaro rekuita izvozvo. Ndabva ipapo nezuro ndakanga ndiri muground muchitambwa bhora muChinoi Stadium, ndini ndakatanga kuspina ndichiita maactions echiuto. Ndabva ipapo futi ndakadarika ndichiombera ini semhondoro ndinotsika, ndikadarika ndichiombera pamberi paminista ndichienda kwandaenda, ndakadarika pamaminista zvakanaka, kasi ndaitove security yepagate sure, ndini ndakatopinga kutoti timu itowina. Kasi zvadaro ndakatanga kunongedzwa futi nevamwe vanozviti veZANU-PF vasiri veZANU-PF vanenge varipo pavanhu, but handisi kutaurisa. Kasi ndoda kukuudzai hama dzangu, inini handisi kutamba, handisi kutya. Zimbabwe makaramba muchindiitira mafanizo amuri kuitira, inini chiri kuita kuti nditaure kana kumira kutaura. Ndine vanhu vandakanominata vari kufanira kutaura neni, kutanga ndaonana neni. Kasi makaramba kuonana neni, ini ndoda kuonana nemaZimbabweans. Kana uri muZimbabweans uchinzi unogara muGuruve, uchinzi unogara muGokwe, tichiziva kuti unogara papi uri muZimbabweans, ndokumbira for maZimbabweans anozvivindi anokwanisa kutaura neni. Uyezve ndataura zvandiri kutaura, makaita zvekutamba vakomana, be very careful zvamuri kufunga kana kuti muZimbabwe muchazorira futi muchaita hondo. Hamuna hondo inoitika, nekuti inini ndiri panapa ndine ndiri kutaura. Muno kana maita hondo muri kuzorira 1 bullet richarova either inini, either richarova mwana wandakaprofita, either richadarikira. Kasi inini ndinokubhejerai. We never know. Uyezve ndapedza kutaura, handisisina zvandichada kutaura. Ndatopedza kutaura, handisi kutya, handisi gwara. Ndinotenda Zimbabwe, ndinotenda. Nyika ndeyemhondoro, inotongwa nemhondoro nyika inotongwa nemhondoro, ndinotenda nehanda kaguvi chaminuka, ndinotenda nehanda kaguvi chaminuka, ndinotenda. Mweya wamagamba, zororai magamba murugare, kasi zvinezvi magamba amuka ese, amuka akatsamwa. Ndikuona misodzi yeropa, ndikuona rodhi yeHarare, ndikuona nzira yeHarare. Sorry magamba, kasi rambai makatsamwa, ndokuti nyika inake.